matichi pedzisai nyaya iyi ngatienderere mberi nyaya yedu. Matare tadzokera kumatare zvakare. Saka imimi handi nyika takatora tugarisana ka imimi munoitwani? Inini ndinoitwa Eric Murova, ndo zita randakatumidzwawo namuchemberi maringe nekuwanikwa baba vavo amai vangu vakanga vaine zita iroro. Mukatiwo mekuwanikwa ini ndiri mubandiko revambire mukati medare revaira soko, zita rezitateguru rangu inini ndinembire. Asi chimisikidzo chekuva ndine zita iroro amai ndo vanozviziva kuti vakazviitirei kuti vandiise kuzita rasekuru wokurudzirwawo kusiri kurudzirwa hangu. Handigoni kutongera amai vangu nekuti ndinoripiswa. But sezvo mimi muchiita zvechitateguru apa pandatovhiringika kapo mune zita revanhu vaivai vasina mabvi makambonzwa kunzi indau zvakadaro. Sezvo makuziva makura makambobvunza kuti sei makandidaro? Ndikutaurire chokwadi, ini ndakanzwa nhoroondo mukati mekuirerwa kwangu kuti ndakarerwa baba vangu vasisipo. Mukati mekurerwa kwangu amai vangu vakawanikwa vachisiyana nababa. Handizivi kuti yaiva nyonganiso ipi kana kuti chaiva chikonzero chei kuti ini ndiri mudumbu baba vangu vakatetereka vakandisiya ndiri mudumbu raamai ndikazvarirwa kwaana sekuru kwababa vaamai ndikakurira kumusha kwaana sekuru. Ndekupi? Ndaidzirwa kutupo kuguruve chikafa. Chikafa kudande ndakwenda dande ndo kwandawanikwa ndiine bandiko rekurerwa ikoko ndichidaidzirwa kumuyera shava ini ndiri muyera soko. Ndisina chandaiziva kana chandaikwanisa kuwana muzivisi nekuti ndandiri mwana pazvipi. Saka handaigona kutongera vakuru kana kuti nditi ndaizoziva kuti zvakamira sei. Asi ndo zvakaitika, saka ndati ndizvireve kuti ndakapuwa zita risina kunge rafarirwa nematateguru angu nekuti zita iroro rakazosanduka ndikanzi hoko yesimbi. Pamwaka uno nenguva yandiri kutaura nemi ndinonzi hoko yesimbi, ndo zita rangu. Saka ipapo muri hoko yesimbi, handika muri hoko yesimbi imomira muri hoko yesimbi handiti makazoziva kuti baba wenyu anoyera soko ndanaka kutaura ndose ndiri kuti inini nhasi uno nyika ine mweya unoziva mwana wega wega, uri mweya wemwenje uri mukati medzinza rega rega. Ini kana ndakapambwa inini ndiine dzinza rangu. Kupambwa kuita sei? Kupambwa zvafanana nekutorwa uchiiswa kudivi risiri rako rekuropa kusiri kwako uchinzi ndo kudzinza rako ikoko nechisimba usingade uchida. Handishore amai, handishore ana sekuru, asi chiri chandiriwedza kupatsanura ndechekuti ndakarerwa kudzinza risiri rangu. Asi nguva yangu yekubukira kuti ndionekwe kuti ndiri bveni kana yachinge yakwana, zvaireva kuti yaifanira kukwana kuti ndizozikamwa kuti ndiri muyera soko. Saka izwi rakareva ndikambopikisa ndichimboendawo kumachechi ndichitambudzwa. Pamwe ndaidonha ndichifamba ndisina chandigombura ndisingazive kuti zviri kurevei. Asi munongedzo uchitaura wainzi inhau yekuti waakudiwa kudzinza kwako. Pamwe ndaiwanikwa ndichirarama nemudzimai tichingokweshana kweshana pasina chaatadzi. Zvonzi pamwe hamheno zvazvareva zviri kurevei. Ndoenda kumachechi kuchiprofita zvonzi uri kudiwa kudzinza kwako. Kusvikira ndamboti ini ndauda kuenda kunobhabhatidzwa kumakereke kumachechi ezvipiyanisi. Asi hazvina kundipa kusunungurwa kana kusununguka. Asi musi wandatanga kuputa nhekwe iyi iyo iri fodya yenu yebute. Fodya yebute iyi ndo musi wandatanga kujekerwa nekusundirwa kunosangana nedare rezitateguru rinova dare randakasvikira pamusha waro, dare randakasvikira mukati memhondoro, dare randakasvikira mukati memusimboti webanya kuti ndizoziva kuti kune rinonzi banya remhondoro rekuti kana mhepo ichinge yatsutsa pamunhu mukuru kana pamwana mudiki anokwanisa kufamba achiita semushowa nepasi achifamba nebango kunopinda mudumba riri pamusoro kuchikurukurwa matare. Ndo zuva randakakwanisa kusangana naro.
saka ranhasi uno ndinonzwawo kufara muchindibvunza nekuti handifaniri kutaura zvandinofunga asi ndinofanira kutaura zvandakazarurirwa pakuti ndizivewo kwandakabva. Saka baba wenyu makazovaona? Baba wangu handina kuzi ndavaona kusvikira nhasi vanonzi vakaparara nehondo. Hondo yechimurenga. Ko hama dzekwenyu makavaona here? Hama dzekwangu bandiko radzo ndakarireverwa ndichigere kunge ndasvikako. Bandiko radzo riri kuMalawi, bandiko rehama dzababa rinonzi rakaenda kunogara kuMalawi kunonzi kwaNA Kapeni Blantyre ndo kune bandiko radzo. Saka handizivi zvizhinjiko zviriko nekuti handisati ndakusvika asi ndirivavarira kuti ndigogume kusvika ndione kuti vanga vari verudzi rwekweikoko here kana kuti zvakamira. Aiwa, zvamataura kuti baba ndokuMalawi ipapo ndofunga tikuwirirana because baba wangu ndokuMalawi. Ndinorera tikuwirirana stereki because ndoyera upiri ndoyera tsoko. Aiwa, ndatenda hangu mazviona. Saka muri mukoma kana muri munin'ini? Makore enyu manje 68 takaenzana. Ndakazvarwa 68 11 November. Samandiraura sei sehove iri mumvura iri kuraurirwa? Aiwa, zvinhu zvinoitika pakuti vanhu vedzinza. Nemusikanzi paito. Aiwa, vanhu vedzinza vakasangana, mweya wangu wamuchitaura uye unoita kuti sangane. Mudumbu munopfura pfura. Yeah. Mukadzi ane pamiri neane pamiri masangana musangana motaura muchipanana mazano. Mudumbu makwazisana. Aiwa, ndatenda. Tasanganiswa nemweya wemazitateguru, matateguru aya mikisano handina. Zvemhepo hazvipikiswe ndinotobvisa heti nekuti zvinotyisa. Ipapa ndatokanganisa asi ndanichiedza kutora ruvara rwenguo nhema dzandisina kusimira pakutaura nemi neruzhinji. Saka ndapfeka nguo nhema iyi, ngowani nhema, kuti ndiri kuremekedza chiremera chamurenga zitateguru redu, kwete rega nevese vane mitupo yemunhu mutema. Ndiri kuvaremekedza nekuti tsika dzedu dziri kunzi ngadzidzoke kuvana vadzo, kumunhu wega wega ane bandiko rake remunhu mutema, bandiko rake rechivanhu chake, kuti tirege kuzorohwa neshamhu yanyadenga mangwana. Saka nyadenga anobvisirwa ngowani kuti aiwa machena changamire ndande mutande chiramba kusakara nguo dzisingabvarukiri parwendo. Ndimi chimisikidzo nemusimboti, ndimi matare kuburikidza neuyereswa hwepasi makatipa matare kuti tigovarura nemazwi, matare agoonekwa nezviratidzo. Kana dziri mhepo dzichasimuka, kana ari madziva achayerera, kana iri nyika ichatonhodzwa nekuti Hungu akauya kuzotonhodza nyika achitapatira maoko mavi chatibwe chasura machena semucheka muchena, mucheka waamai unosushudzira mwana kumusana kuti arege kufira kumusana. Mwana asingachema anofira mubereko. Ndatenda mukanya matare. Muno muHarare munogara kupi? Ini handiri kunyepera, ndiri kutambura nezviri kunditambudza. Ndisati ndagonawo kuziva asi ndiri kuziva ndiri kutambura nekuti ndo zvanditori. Ndabva kwaMurewa, ndikufanira kudzokera kwaMurewa. Ndauya kuzovhimira mhuri. Basa rangu nenhau yekushayawo anondipa basa kana anondisimudzira handina wandinoshora nekuti mabasa ari kunetsa. Ndiri kufamba ndichigadzirawo zvevangerezi, hanzi marimoti zvevangerezi zvine ndichidaidzira pamba pamarimoti. Munhu akati mari yacho ndakutongofamba. Kana ukatarira bhutsi yakwatuka inhau yekushuvira kuti vana vangu havangafe nenzara, nenhau yekuti handina hama dzangu dziri kundicheuka. Ndichavhima nemaoko angu asi handisi kuzofa ndakapfekenura nguo dzematateguru nekuti kwadziri kuenda ndo kuri kuzikamwa nevari kundisundira kwadziri kuenda. Ndicharamba ndakadzisimira, kana dzichipisa ndichapiswa ndakadzipfeka, kana dzichibudisa mazwi ndo amuri kunzwa ndiri kutaura nemi. Saka hamuna kwamunogara muHarare muno? Hamuna hama? MuHarare muno hama ndinadzo kuwadzana. Ndina sisi variko anova hanzvadzi musisi vakuru va1950 vane mhuri yavo neimba yavo nemukwasha. Kumasasa Zimforce divi remutariro takuenda kumabvuku kuvashawasha chitsuwa chevashawasha. Ndine hama iriko vandinoteerana navo pakuzvarwa, vakuru kwandiri pakuteerana kwedu. Tine hoche koche asiwo vanonamatawo kuchechiwo dzezvipiraniso kuzayocha. Ndizvishore izvo
zvine chekuitawo nenguva yazvo, asi ini ndinoteura pasi. Tapanzwisisa. Kwamureva kunoita mari kuenda nekudzoka? Kwamureva kunoita $3. Saka munotsvaga $3 pazuva rese ekuenda nekudzoka $6. Ndashanda ndine ndichitoteura kuti kudai mandiwanisa mari yekuenda nekuzodzoka mangwana kubasa, nekuti kumusha hakusi kushandika basa randinokwanisa. Rinowanikwa muno muguta muno muHarare kana kuti muHarava, munova ndo mune dare rine chimisikidzo chegomo reHarare, gomo reKope, gomo reMbariro, Rambari, anova ndiye chichangamire Mwera Shumba Gurundoro. Asi ndisiri kuenda kudare rake, ndikuedza kungotaura kuti ndiri panguva yerumaniko yakatarisana neni yekuti mhuri yangu iri kudzingwa kuchikoro. Nari kuicheuka kuti ndikwanisewo kuwana cheuviri, asi nekuda kwekushungurudzwa nemhepo. Kana riri dare renyika, nemhepo yenyika handikwanise kuipfekenura kana kuigeza nesipo, nekuti rinofanira kuti kana riri izwi rinzwikwe munyika, kana riine chakakanganiswa chigadziriswe munyika, kana riine chakagonekwa chirege kusiyiwa, nekuti nyika ingaende nevangerezi ikaerera nevasiri vayo vatorwa. Vanofanira kuuya tichiwirirana nekuti vanhu vose. Pari kunzwisiswa ipapo, but isusu tinogona kuishaya mari yacho iyoyo, asi munogona kuisa zita renyu netelefoni namba yenyu yekuti pane mumwe wachakuonai anokwanisa kukubatsirai kunze kwenyika kwandinogara. Mune foni namba here akuru? Taurai zvishoma zvishoma. Foni namba yenyu nezita renyu rakakwana, munogona kufonerwa atizive kuti zvinofamba sekumberi. Foni namba chekutanga ndisati ndataura foni namba, ndiri kudawo kutenda madzitateguru vanditenderawo kuti ranhasi zuva rakatendeka kuna ivo vakatendeka, vapawo chisimikidzo chevairasoko chemusimboti wadzitateguru redu Murenga kuti tisanganiswe mukati medunhu rehuyereswa, dunhu rematare rinova dunhu raMbari ratinoti kuMbare. Aiwa, ndiri kupa matendo mukani ndichiti foni namba yangu inoti 0737393709. Muchitwani zita? Ndichitwa Eric Murova. Eric Murova. Zokererai futi namba iye zvakare. 0737393709. Eric Murova ndo zita. Muchigara kupi? Ndichibva Mamurehwa Center, New States. Okay. Mamurehwa Center. Kwatinoti sikuvanhuwe. Kunova ndo kune vaira soko zvekare, kunonzi kwana Murehwa vanova ana soko, bandiko revaira soko. Aiwa, tinoonawo zvekuita. Hamubvowo musina kuita sei? Musina maoko asina chaakabata. Regai hangu ndipe matendo ndichiti izwi rematateguru handaikwanisa kuritengesa nemakwati, ndichiti iyemise kundimisa kwamaita. Pamwe handimi chiri seri kwenyu ndo chandiona, chiri seri kwenyu ndo chazivana nechiri mandiri. Zvoreva kuti musimboti wezvikomo zviviri hazvinyima nemhute kana zvinosanganiswa mukati memasango, nekuti ndo zvinotambirwa nemakudo. Kana ashaya mazhanje kune rimwe divi regomo, anoenda kunodya mazhanje kune rimwe divi regomo. Tobva tangotiwo machena nekuti kuguta kune ngwawe. Tatenda. Matare.